Star FM. Year after year, we beg every award that come our way. And tonight, guess what? Well, it is courtesy of the annual Show Cup Clash, City Sports Center. And of course, it is going down on the 2nd of September, City Sports Center. And of course, this year, it is back to basics, sound clash, tune for tune. And of course, MC contest. And of course, big up and respect, courtesy of Cheapers, promotions. So tonight, we've got superstars and rising voices. In the house right now, we've got Culture Love and Buyaka. About you Fantan. Fantan in the Yes, Elder Musi. Give up your mind for 2 seconds, Wango. Yeah, man. King, what do you say? I'm good, Elder. What do you say? I indeed I the king. You can't in the eye, Elder, man. And the one of them come to touch the eye. And that team, I'm a pin and I. The new generation is full of energy, trust me. About much and shit. This one is the new energy god from Zimbabwe. It is the new energy god. Zimbabwe chikuchikora ma stage. Mubawa chikafarisa moshona chapa musoro pebawa man. The culture love. Culture love, yeah man. King man, nditipe chinchiri kunyaso itika mswa 2 September nibatangana bvunza imimi. All right, 2 September. It's a big event. Yeah. Bira remageto youths, musangano wepagore wemageto youths. Kune annual event inoitwa each and every year inonzi Cup Clash. Kana kuti kusitting gomba kana kuti kusitting goma. Chimbonodza chakakosha pagore rineri chi. Chinoita gore rineri ritongera kosha stereki pachinichi. Yeah, this year yakakosha because iri headline one nema DJs, kune clash rema DJs, kune clash rema MC contest. Yeah, you mean. Right. Saka ndokosha kwakaita this year because yadzoka kuchinyakare chedanso, yadzoka ku culture yedanso chaiyo. Culture love anengari pa clash eri. Culture love akafutopinda pa clash, Buyaka akafutopinda futi pa clash. Right. Yeah man. Tichangona nekupera kwezuva ranhasi. Plus and clash tati iri open. Anyone angoda kupinda. Kana bandit, kana Segalas, anogona kupinda, kana Freeman, kana Hwezha. Kana ndikanzwa kuti ndogona kuchimhanya. Munongotongo kuregister mangwana. Yes, Zimbabwe, right Fantan. Yes, Elder. Ndaona kuti team yawana yakakura. Yeah. Andidika. Saka takuda kuti team tanga kuita sei. Team wavhurira microphone. Vambomhanya chinichi. Saka pata kumbotanga na Culture Love na Buyaka. Yes, you could. Vambodibvarurira mangoma. Yeah, man. Well, Zimbabwe, if you're tuned in and you're ready for a showdown, Chingo share page right here. Wavonga nilo to sitting goma. Upper comment section. 0772 162 651. Atana Barbata Sokorore. Culture Love again. Culture Love again. 99. Majena mtatu manizia. Kuchitolora ndinobuda zia. Kana vakati 7 vaviri. Tokuna ntakuchechi musi wechipiri. Tokuna kungotanga ungocheman. Tokuna kungomira mpofeman. Tokuna kungotanga ungoscreaman titi. Tokuna kungotanga ungocheman. Tokuna kungomira mpofeman. Tokuna kungotanga ungoseka ntiti. Inotaka kuchekita chingoma chikicha kumanyisa madinga panova nobuda dikita. Inini ndova manyisa kusvika bikita ndiri parwendo ndinoda kuenda Ijipita. Ndiribata ndoramba karibata ndirisiye ndoribata ndonhanharo ndikaribata. Iwe Templeman vauze zvinopatoshata zvimangoma zvandobata ndindo. Ndiri mukuru ndine kuru nosunda zvinhu kunge skuru anitembe nemabhuru ndiri bhuru kunge mota ndinomuka kuti vhuru kuti wachano. Don't pull up. Don't pull up. 99. Culture. Let's go.
Skandikati kwedu, aiwa kwedu here, kwedu, aiwa kwedu here, kwedu, muriku kusiwa here, tokundopa kauta mpenga here, kwedu, kwedu kwakasiyana nekwenyu, kwedu, kwedu kwakasiyana nekwenyu, kwedu, kwedu kuri uniki, 3 days kwedu 1 wiki, kwedu, kwedu kwakasiyana nekwenyu, kwedu, kwedu kwakasiyana nekwenyu, kwedu, kwedu kuri uniki, mombe, kwedu tinokwira miti, kwedu, kwedu kune huku dzemukaka, kwedu lockdown takapedza tega, kwedu tinombozvigadzira matega tichizvidzingirira tichizvirova tega, kwedu shiri todzibatira mudhamu mwana nenani manzi torova neshamu, kwedu denga rekwedu riri pasi pasi pekwedu isu kuri mudenga, kauchave nezvivindi zvekunwa tii nematindindi zvekubhadharisa rendirodi rende vanebhadharira nangwe vasina sendi, zvivindi zvekukwira pamusoro pedheski ndobva tatoimbira ndiri papa. Easy, Coach, I love easy, upcoming one of my artists that participate this coming Saturday. Right. Tamu discover nas power so register paper. And it tavatamita freestyle ndopata discover nas namdara chipa zikataiwa uitukenda naye ku radio. Right, Mangurenje uya kaenda hapo. Kumbe chirana kuti Mangurenje nati culture Mr. Ngeta ngemakudo. Bata mwana wewe. Yes, I handetana. Ona Mangurenje aiwa ona anotembwa kwese, aiwa ona anogona zvese. Ichi chinda nechinalipata nichabva kuMoscow, handisi musaladi ndiri mukoslo, kabhena akasviba kudarika koko, asi anofamba kupfuura mota sezimoko, mukoma shambala ndiwo wapinza fonko, pawandiisa mugiya bva mugoslo, pandatanga kutaipa kunge chitaipuraidha chepakati pechosa kunge lisoso. Ndinovabatidzira moto muberina, moto unopisa kupfuura mugeyena, omazuva novari kuita zvenhendenda varega indipinde ndivhare pane vendapa. Ndinovabatidzira moto muberina, moto unopisa kupfuura mugeyena, omazuva novari kuita zvenhendenda varega indipinde ndivhare pane vendapa. Rega titongochimanikidzira, pachirungs family tingochibatanidzira, vakakura vachingotiwa nzira, vachitipa mazita kasupa matiwa nzira, tikati changa ndaimba nakaucha love. Uchanzwa vakutoti mfanane vavu, ndakachena ndauya ndakarova bhavhu, inzwa kilo yatokwira apa. Mukuru wenjinja kwete mukuru wepitsa, tasvika padhanzi kutotsemura mamitsa, vaimbosaidza akakuda kurerutsa, vaudzeka this time chakatohenduka. Rowachano kwachu ndokwachura bata musoro ndichibvarura nafandani ndauya vondidaira zvimangoma ikosha zvandinovayimbira. Mangoma tiri kupambisa sebhora repipo, ndati vamwe vanozvimba pipo, vanotaura ini ndisipo, kunza kana changu ndati Fantan. Taipemskana wandoda, taipemskana wandoda, tembo taipemskana wandoda, inzwai munzwe wachano indoda mskana, mskana noenda kuchechi Sunday, omukachenda kubasa Monday, indoda mskana anosiya tsvaira chivanze, asingamwe supa kana skade, indoda mskana, mskana nofarira madresi, mskana singafare panodzoka magetsi, mskana singataure nebhesi, inandidi musikana anoziva mukuru wenjinja zese, aiwa hona anotembwa kwese, aiwa hona anogona zvese, hona anotembwa kwese. Ndikati mumwe oti nchinja aiwa ndeyangu, mumwe oti aiwa ndeyangu, ari pano ati aiwa ndeyangu, aiwa kanshata ndaibhadharira mari nchinja iyoyi. Iwo uyochida kutsagura nchinja. Yes, General. Right. Yeah, man. Ndowele mkuru wenjinja. Alongside Buyaka. Yeah, man, bad combination. Manje kana kaucha kuna kwenda pamusoro pemadesk zvaizo pe. Ara vandalize property. Watavati zviva zvamirira ipapo. Vari kuda kuona vapo vazoona musi Saturday, yeah. Musi Saturday. Yeah, man. King man, mauya futi ne legend kai mimi.
ndofamba nema-legend nasi ndine the foundation of Zimdancehall vakatanga kuperforma mu6 Sports Center manje man right ngavambouya apa timotaura nawo Elder man, link up. Yeah, vauya mukoma. Yes, I am. Yeah, man. Yeah. Yo. Yeah, man. Hey, King, what do you say? Me there, me general. Nasi tati, Moscow, makorese pamlopinda munomu. Munulandi imbisa. But nasi tata ewa, varikuda kunzwa emuchimba varikuya kuCity Sports. But mimi tati timbotaura neminyaya yakakosha. Nyaya yefoundation yemangoma iyi. Umarikona kana takatarisa Fantan new school. Vakauya vakasimudza zvinhu skirire new school. Imimi vamauya navo muchirepresenta foundation. Saka tinoti mutudzo uchakakoshera foundation even pa new school iri kwei. Well, ivana Fantan kuti vange varipotisu. Pokoyo. Saka ndokukosha kwedu iko. Ndokukosha kwenyu. Isusu kuti tinge tiripo kuti ndana mukoma potato. Right. Really. So foundation inobva kwese. Hakuna kusina foundation. Right. Inini vakomana kana ndinawo ndofara manje. Right. Kuti vanana Fantan vane elevation yavakashoisa mudance. Semwe nezvatikaitawo futi isusu takashoisa futi imwe elevation mudance. Padance ranga ritoripo. Right. So when they bring the new crop yana Buyaka yana culture love nevafanwa kuregister contest zvinoreva kuti chinhu ichi chiri kukura. Right. You see chatangira from the roots to the stem to the branches. Right. Chichienda chonoti pamafruits usefruits asati atombosvika mafruits acho ndeapi takamamirira uri mutu kutase uri kuenda. That's the importance of foundation. Right. King man andimboona kuti chii annual caplash edigai yane makuri True. Respector William Sinclair, Godfatha Jabi, representing stereo one vakamanya nechinhu chikubva kupi kudhara ende zvaitika kupi kuCity Sports muri kuona King man ende isusu tiri kuti City Sports Center 2nd September ndo pachiri kuitika. King man imi pamunogara mune new voices new artists munofila sei pamunenge muchiona icompetition kwamuri here? Well, no, not even. Kwatiri ndo vanorepresenta isusu. Thank you. Unogona ngochigona stereke. Right? But unosvika patime yekuti wakura achagona wacho ndiani. Right. Saka kana pasina ari kugona unozvipa pressure kuramba uchida kugona stereke. But kana mayouths ari kunogonawo unotozviona kuti ichi chine uningi ichi chine uinini. So we are so proud of these youngsters. Never kuimba vacho vese. They make me feel so proud of dancehall. Right. You know, dancehall has been irwiswa. Zvakanyanya. Yeah, irwiswa. Dancehall aimbofaka rwisa munhu. Vatinenge chirwiswa. Hapana asingarwisi. Genre rese rinotorwisa. Vese vanoimba kubva vanoimba gospel, vanoimba museve, vanoimba hip hop, vanoimba R&B. Vanenge vangotageta dancehall. Right. Why? Ndo music chaiyo yevanhu. Right. Saka kana tichiona new crop tikuona kukura kwedancehall uzofana vakatosvikodhiskwa isitatoa vanhu vakuru takunzwisisa toona kuzoti apa zvinoita business side of it hapana una zvebusiness vanoudza ukavadzisa atoma wanoona mwachitokwira desk nezvegraft. Right. King pane mubvunzo wekupedzisira anoda kukubvunzai muri kuona chii King patinenge chiri cup clash andidi that means ma-artist anenge achienda one on one pastage masound man anenge achiridza one on one tune for tune versus kune vakawanda vanofunga kuti tikati versus tikataura nyaya yemaclash takutaura nyaya dzedaka munogona kuti jekesera here kuti hapana daka iri apa. Well, dancehall imusic yemarasta pati kuti murasta achitora ma-dreadlocks tikutaura munhu ane unhu ari pavanhu. Right. Marasta mutemo unotaura unogara chingoti one love. Exactly. Ichi chinhu ichi ndochega chine one love ichi. Right. Togona kutotaurana dzimwe rafu pastage baby. But itoripo igraft tikutonakidza vanhu nekunakidza parikuenda nyaya yangu kuda kunoudza mayouths kuti zvichireva kuti Fantan musi weSaturday ma-artist kana ari pastage ukaona usiri kufarira haikona kumutemba nemakeni kuti uri kumurwisa because vanhu vari pabasa vari kunakidza vanhu.
True. Ndizvoka. Ndizvozvotenzvo. Ndizvozvo. Waunowana usiri kunakirwa naye paClash Pipe unombabhaisa. Kana kuti kana kuti boo you allowed. Yeah, allowed. Then judge anobva atoziya kuti aiwa uyu haasi kufarirwa uyu aprocedure. Ivo majaji vacho kutoti boo ikoko kwakutojaja kutema munhu. Then isusu marefu totoziva kuti uya hapana takuenda next round. Even kuma sound man is the same thing. So isusu I always want to give maximum respect to elder chippers. Andara ndere muchini chifuti. Tafamba nawo mukuru. Vatoonera ipapa kuti chini chikachi. Mamusina basa kana elder chippers. Ziralani. Zvikadzayewa. Unotaka kutonzi chibva tinoona muimbi. Zvikadzi masound man ngadzoke. Masound man ngasisiko. MC Church anafanta nongasina mukana. But kuno it's now back to the culture. Right. My DJ and my MC, they should control the crowd. Right. Not within artists in those ones. Dhadza pashata. Papa Aiwa. Tupa mbono pinda mimi. Tupa mbono pinda Fantan. Tupa mbono pinda my MCs achimisawa. Right. You see now. So it's back to the culture and they have fun with God with this Godfatha. Kana usikaze kwa urukubva. Kwa urukubva chakwa utozi. Right. So we need to school them through Jima culture echi a cup clash. Right. So clash kwese kuitwa kwa kuti kuvengana kana kuti ndiana anogona kufura. Right. No, it's just for the entertainment sake. And it's the culture. Team yangu manyatsobanzwisisa kaipapo. It's entertainment and it's for the culture. Yeah, man. Right. Fantan. General. Tatiri tese kusiri sports center as per registration. Sure. And lokunga ma artist ayo register na asangari 33. Mafarere ma artist maona. Because muri producer futika. Yes, sir. Saka mna mchiti mchiona pipe mna mchito scout oti. Zvipendekere. Kune vamaona because chiramba chiro ama freestyle. Imazvoona osezva nasi. Euda indafara kuti vafana va responda and vauya nasi in numbers. Ndafara singaite. Nemamwe freestyle ndaona ipapo ndatona new style. And ndaona kuti vafana vane future. Because ndazoona kuti matora one artist mukabva moya naye. Wamatoona nasi. Some scout ipapo vatatu yana radio nasi and are very happy. Roddie arungoti mkoma thank you. Mkoma that. Ichira kuti zvakakosha kuti ma artist anga achibatika panonzi pane mukana. Yes. Because ndo pavanozoti aiwa tiri kuregerwa tiri kudzvanyirwa tiri kuti mukana this time urichi uri open. Uriko. Ende munhu wese ari kudiwa. Registration mangwana yakamira sei? Alright, good. Registration iriko mangwana pa City Sports Center from 1 p.m. Tichasvika ipapo na 1 p.m. And munhu ada kuregister anonge akabata $5. Right. So tom register. Right. If you are kana muri ma DJs munayamo register as sound system, kana muri ma artist munayamo register for MC contest. Yes. Ndo pamati mimi banditi rikatoda kupinda panonga richipinda. Anyone, Freeman, Colors, Dhadza D, anyone ada contest anoya. Akuda kana mchinda mkoma. Janzi. Hey, mabona teta ma press ups ayo amdara teta ma press ups. Ngozo watu bari Ayo amdara. Indro ayo. Nugera upina msound clash. Apana mari vomdaro. The trophy. Plus ukona chi kugeto kwangu ndara ndanasoona masoja chayo maize. Buyaka ndamudomisa pa clash but ndara zoti abuya yakangene nemari. Saduga unotora ndega mari nini ba. Ndipinde ndega ba asheba. Akumana team yangu kana wana makoro uchiti class Fantan unogona kumudya. Ukamangwana register ngoti nini kuna Fantan. Ataura kuti aiwa ndinopinda kana zvanetsa. Yes. Send who you want send me I go battle them. Aiwa team yangu maita sei. Amasimbisa chini chadereka. Ndakumbokumira mkoma Jack Radix wangu ya 2 minutes ningotaura nani. Na Jack Radix isataina wambokuza kuti ma logistics akamira sei. Amjana Jack Radix. Chakutanga nduna iwewe. Ewa Adawondo. Godfatha, should be chuni. Should be chuni. Neni. I remember Timber sound. Jamari, tangana bomu dot yo wakarejeza go une burial society re une funeral police ro kamera sei. Funza Fantan unda register. Jack Radix register I'm sure I'm done. And arikudai nini? Yes. Anzi meditation sasa. Aiwa don't worry mangwana patinosvika na 1 ndosvika na visa 5 yangu. All right. Right Kingman chimhondoze pa logistics. Ndaona ku City Sports kunge mama kutoita stage. Stage yakutoiswere. Stage yatopera. Yatopera? Yatopera. Eko sound. Zvese zvatopera. Msadaro. Apa show ngeSaturday.
but sound nestage zvanopera very powerful sound. ndizvo mandichida kubvunza kuti nhasi pandapfuura nekoka stage nesound zvandaona zvichidzikiswa nhasi anambozviona zvichishandiswa imomo ndikati ndimobvunza kuti apa chii chaitika apa vatifungire mudhara zvatikaenda noita Templeman. Uyu musangano wemageto idzi ndewepagore ka1 so tikagara pasina nafantan zvinhu zvakatobva kure musadaro zvakaya neship 3 months saka zvakasvika musi wemandi saka mawana aya patanda nonzwa zvati mangwana zvinongoswera zvichitestwa zvichirira imo tatozvitesta nhasi hatikarambe chitesta zvikona kuti patazviseta zvinhu zvazva tatozodzikisirwa volume nevanga vari tata kutokanganiswa vari mushow hei right ko panyaya yesecurity manje munoziva kuti mayouth anozouya kakucity sports because nemari yamakatiudza kuti 3 mari amageto itsi anobva auya nohowandowani wavo vobva vanobvunza kuti ko nyaya yesecurity kandazosvika yakamira sei hakuna mabhaunsi anozotirovere apa isitaya kuzofara Templeman chandogara ndakasimbisa mageto youth tinokudai asi chinhu 1 chandoda kutaura mageto youth uchisvika pashow unoratidzwa kuti apa ndo panobhadharirwa apa right asi handizive chinozoitika right munhu haazodi kubhadhara right security yatikuisa haisi ichanetsana nevanhu vane mari dzavo munhu ane mari dzake achatochengetedzwa nesecurity yatikaita se zvamwari apa mari dzacho hadzirobva wanda dziri kudiwa $3 5 mari saka matikaisa 3 atopera aiwa 3 yangati $3 before Thursday saka venda pa 5 mari 5 mari chete apa ndakambotaurira mageto etu semande kuti ende munohodha matickets pafacebook ndakamunohodha mai $5 chete because mari yatarisa $5 ndeyekuti every ghetto youth akwanise kuafota kuti kupinda kuuya chimwe chandingataura ndechekuti tatarombo rakanaka nekuti show yakliwa nepolisi ndo pandanga ndakuda kunobvunza kuti isusu tiri vanhu vemutemo yes chichi chaitika panyaya taklirwa chinhu green light Police clearance mayouths musatye hwene hwandu hwenyu takakuchengetedzai nemapurisa zvichida kuti mapurisa anenge aripo ipapo akatichengetedza mapurisa anenge ari uko haisi kana nasanamba waona hwandu hwawo anenge akatichengetedza saka takanaka kunakisa right ko panyaya dzezvinwirwa zvakarongeka nechikafu zvinhu zvandoda kubvunza kosi mageto edu anozoti Godfatha mamusingabvunze seiko munhu aripo tinoda kuzoti toya tatsindira here totanga tamborova zvibhodhoro here conet uko chinhu chiri kushayika chete uko chinhu chiri kushayika nozondifonera ndokuti iklasi yako neni aiwa ishaikweyo ndobhadhara 5 mari arezi zvese zviriko asi tandinovimbisa mageto youth tikuita trader challenge saka doti ndizvitaure tiri panapa kwauri kwese kana uchiuya kushow please usauye wakahwandisa zvimwiwa okay ndopa zvinozotorwa pamagedhi moti tikutorerwa chi asi takusimbisai kuti mamupindwe zvimwiwa zvirimo waiti kuzviitira izvi tikuda kutrai kuprotecta kuti vaimbi vedu nemadj edu asatemwe bcause vanhu vari kuya nezvo zvinokwadza kutema maartist nemadj okay awa ipapo nadzo panzwisisa kingman ndofunga maatoti taurira neudzamu wazvo saka kingman chinhu chikutanwa nguwai because mayouth amwe angada kuzoti tiketi tatanga kutengeswa nguwai ende muchavhurwa nguwai kuti kana nchida kupinda vagare vaziya tiketi redu uri kutanga kutengeswa na10 o'clock makuseni right asi tiketi nezvandikuona rinogona kuzoda kuti kwirei right saka ndikuti kune mayouth ese gara waita se wadya magetsi anoenda asi kana watenga tiketi muchavhura pavhenyu nguwai ndokunotenga na10 nonhu atopinda mukati 1 o'clock vhenyu inenge yatovhurwa aiwa matigonera ndo because kuna vamwe anogona kuda kufamba kwakachena vogara vatandarira vomi mukati 1 o'clock vhenyu tinenge tatovhura handirika
aiwa kuitira vana vechikoro vasitavhura zvikoro vanoda kutamba dhanzi masikati right sa from one dhanzi rinenge rakutotsva nava ndada kutodzoka kwamuri imimi kingman yes general panyaya dzeclash zvese zvakarongeka aiwa zvese zviri muorder pane one chete pari kunetsa clash yemabhebi aisati yakwana Right. boys yakwana kozva mwari kufona vachitarisa zvibuku aita but mabhebi asita saka kune maempress ese anoda kupinda muclash osvika